ndinoziva tiri vatadzi, ndinotadza nguva dzose, asi hakuna mumweni watingachemere. Hama dzinourayana, vamwe vanonzi varoi, ruzhinji runobayana nepfu, uyezve vamwe vanofa nezvirwere. Mwari wangu, Mwari wekudenga nepasi, ropafadza vana vako. Haleluya Jesu, oh Mwari wangu, Mwari wekudenga nepasi, regerera vana vako. Haleluya Jehova. Vamwe vari muzvipatara, tambanudza ruoko rwako, ropafadza vari mumajeri, tambanudza ruoko rwako, kune avo vasina pekugara, tambanudza ruoko rwako, kune vasina zvokudya, varopafadze. Tipei mumwe mukana, tipeiwo mumwe mukana, mumwe mukana, tinzireiwo titishe, mumwe mukana, tipeiwo mumwe mukana, mumwe mukana, tinzireiwo titishe. Makadii mama? Ndinofara hangu makadiwo producer Olive. Hai, inini zita rangu rinozikana. Ko renyu ndinotaura nani zuva ranhasi? Taura naJohana Armando Sayeni. Alright. Tafara nekukuzivai, mhuri yeZimbabwe ichikuzivai. Mungatitaurira kwamunobva, kwamabva here kuti tinge tiri pano nhasi tichishanda? Ndaona sezvandataura kuti zita rangu ndinonzi Johana Armando Sayeni, ndinobva kuMozambique, ndinogara muprovince yeManica kunonzi kuVanduzi. Inini ndiri muimbi anoimba nziyo dzegospel. Tingati zvekuimba, ndakatanga kuimba mu2021, gore ra2021 pandakatanga kuimba album rangu rekutanga ronzi naMwari zvinoita, ruva randakarekodhera kuNashe Studios. Ndobva ndazoti gore rapera 2023 ndakabuditsa 2 single tracks, vabereki vanokosha, ndonziyo dzandinadzopa, tingati dzese dziripo E9. Alright. Ndiri kunzwa mukutaura Shona, asi mimi mati munobva nzvimbo yeMozambique. Munozvigona sei kuti mune muchimba Shona imi muchigara kuMozambique? Tingati Shona mutauro watinotaura kuManica. Mukasvika muManica munotaurwa chiManica, zvekuti unotofunga kuti ndasvika maMutare wasvika kuManica. Alright. Ndosaka tichitaura Shona. Alright. Okay. Saka vanhu vanototsigira here vachinzwa nziyo dzeShona? Vanotsigira. Alright. Saka music haina basa kuti waimba nei? Haina. Taura henyu zviro zvawaimba zviri nechirevo. Inini ndiri kusvira kuti music yangu inge isviko painokura, painonzwikawo pasi rese sekushumira kunoita vamwe. Nekuti ndikangozvimbira pachezvangu nemhuri yangu mumba mangu isingasviko kune dzimwe nzvimbo hazvingashandi, nekuti Mwari vakatiparidzai evhangeri, iparidzirai kune vazhinji. Saka ndinoshuvira kuti ndiparidzire kunyika dzakasiyana siyana. Shoko randiri kushumira Mwari vari kundituma kuti ndiparidze kuvanhu risvike kunyika dzose, risvike kumarudzi nemarudzi, risvike kuvanhu vese. Muimbi wandingati anondiinspire inini ndiDorcas Moyo, semukadziwo sezvandiri. Muimbo wekuti ndisati ndatotanga kuimba nziyo dzake dzinondikombora, saka zvino zvakandipa simba nekuti ndinozvikwanisawo sezvo ndiri mukadzi, kuine mumwe mukadzi ari kuzviita, ndinozvikwanisawo. Uye pamwe chete naMai Charamba, madzimai ekuti ndikatarisa madzimai ane unhu hwandinokoshesa, anoratidza chimiro chekushumira shoko raMwari chandinokoshesa. Wow, mabva matotiparidzira chaizvo. Kuvangada kubatai vangakubatai sei? Phone number kana paFacebook kana kuda kukontaktai vachida music yenyu? Vanoda kundibata nhamba dzangu munoti +258 8563 88284, +258 8563 88284 ndo dzine WhatsApp. Dzimwe dzacho +258 8734185554. KuFacebook munongonyora kuti Johana Armando Sayeni kana kuti Johana Armando Sayeni. KuYouTube zvimwe chetezvo. Wow, thank you my sister. Ndofunga isusu tichatotanga kufollowa, vari kuona video followa, endai paFacebook, WhatsApp, vari ready kutaura nemi, kushare nekulike. Thank you so much mama, Mwari akuitire zvakanaka. Tinotenda nemi, Mwari ngakuropafadzei.